Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Muchinda uyu anonzi Sengezo Tshabangu otanga kubvamburana nema-citizens. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV mhuri yeZimbabwe. Kana uchingosvika pana pari first time yako, gara wasubscribe, ucomment, ulike, ushare. Ndinoma ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndiri kuuya nenyaya yandiri kusangana nayo mumastreets esocial media iri kutaurwa nemuchinda uyo anoitwa Sengezo Tshabangu. Ari kutaura kuti, as a senior politician in politics, I'm against those that are being mobilized by the Breakthrough Foundation to demonstrate on the upcoming SADC summit. I call for the law enforcement agencies to deal with any element of anarchy without fear or favor. Zimbabwe first. Ndo mashoko ari kubuda achitaura, asi veruzhinji havasi kufara nemashoko iwayo. Asi ambotanga atsigirwa neuya anoitwa Elias Mudzuri aimboshanda nebato re Movement for Democratic Change rinoitwa MDC, ataura kuti words of wisdom. Asi ndiri kuzoona vanhu vakawanda vari kutaura kuti you are a scambra or a conman, senior politician my foot. Mumwe ari kuti, which opposition politics do you refer to? Iko kutengesa ikoko here. Ari kuti surely tingatoti tine munhu iwo watongova musoro usina chinhu, rangova deme, surely uyu anorwara. Mumwewo ari kuti, are you not their leader? Mumwewo ari kuzopindura ari kuti, what happened to everyone having a right to peaceful protest, Mr. Senior Politician in opposition? Who voted for you and who do you represent? Ari kuti, useless senior politician. Mashoko ari kutaurwa apa mhuri yeZimbabwe akawandisa kwazvo, ende mazhinji acho tiri kuona kuti kungotukwa kwega kuri kuitika panapa kwasangana nemuchinda uyo anoitwa Sengezo Tshabangu paanga ataura mashoko aya, achitaura kuti zvoni ndiye senior politician. Mumwe ari kuti, why don't you let citizens to exercise their rights to protect? Mumwe ari kuti, your days are numbered, you fool. Do you know what senior means? You sell out, fraudster, imposter. Vanhu vari kutaura zvakasiyana. Mumwe ari kuti, musoro bangu usati jerere. Zvinhu zviri kutaurwa hazvipere. Vanhu vari kuratidza kutsamwa nekuti muchinda uyu anga abuda ari kutaura kuti vanhu ngavasiyana nezvo zvekukurudzirwa kuti vaprotest against kugadzwa kwaPresident Emmerson Mnangagwa kuSADC, kuko kwavainzi vachada kupuhwa chigaro saSADC chair. So ndo zviri kupikiswa nevanhu nekuti vanhu vari kuti zvoni hazvibatsire kuti vaitwe SADC chair, nekuti SADC yacho iyo ndiyo yakatouya ikataura kuti ma-elections aya haana kubata kana kuti kuteerana nemutemo yaitarisirwa kuSADC ikoko. Saka vari kuzoti kana muchiti he is an illegitimate president, hatikwanise kumubvumidza kuti aite mukuru weSADC muchiziva kuti he is illegitimate. Ndo nyaya iri kutenderera, nyaya iri kupisa yandiri kusangana nayo panapa mhuri yeZimbabwe, kuzazivawo kuti imimi muri kuionawo sei nyaya iyi.